hapana chitindo panoda chitindo, hapana chitindo. Joshua po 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 rikiti vo. Papa Isabel vakaloda nasi. Baba Isabel vakadzigukuchira. Yes please. Ndo zvatinoita pachimuti pa National FM radio. Tsika mwana tsika. Papa Isabel right. Baba Isabel tsudzura itinzwe. Icho kwa dimbo ya Zimbabwe ndiri mukalibe kufamba mukalibe kufafadzana kutsudzura ziri kuitika matima na wose nyika ino. Ndiro zvati chimuti binenge makachibateko kuchikonzera budo siba kuti chinoremera tsinza. Chinofamba chiri pamusoro nguva dzese chifamba chiri pasi. Nokuti chinenge chita kudhanaira kufamba kutapore pore. Hapo hapana ane mabata chikonzera kachiza kuti chiri kufamba kapa zviri kutotsudzura zviri kutoendeka paka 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 dzine kamuzukuru mukova KB dzine kamuzukuru right paka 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 ndapindira mukati menzvimbo Harare budiriro 1 Harare budiriro 1 kubatanidza neTZ. Okay, ndisati ndapinda mumukoma KB ndoda kutaura ndakataura nyaya yekugogotongwe ndichishivedzera kuti pane rufu rwakaitika rwemurume akangofa yatinoti sudden death kuti munhu akangoti hapana zvakarangara kangoona munhu afa kudaro mhuri yeZimbabwe. Pane mwana akauya ipapo achishivedzera kuti beduwe apa ndaurawa apa ndapondwa nokuti paka pane tarisiro yangu yese ndakafirwa ndova ndaiti baba asina sima vatora pasina kurwara. Zvandiri kutaura panapa ndezvekuti akaenda pamusoro pegowa mushure mekunge munhu avigwa ndokubva achera pamusoro pegowa ndobva atora jira achibvafuka ndokubva aita uvikira kuti urasa mvura dzinobva pamuviri pagomba iri achibva adira mvura zvikanzi imvura iyi but pane zvanoita zvinobva muviri wangu. Ndiri kutaura nekushevedzera ndichiti vari kuita basa ravo vanoita basa rekufamba vamwe vakarara. Zvandiri kutaura panapa ndezvekuti vese vane zvavakaita mukati menzvimbo inoyi makaguma zvichaitwi zvakare. yes makachitsudzura ichi nezuro okwe zvadaro mhuri yeZimbabwe izwa. Murume uyu akataura mashoko achiti ndichabva panapa kusvika tasvika panguva yekupedzesera ndakumeka shuwa nekuziva kuti rufu rwekuno rwapera, asi kana ndakuenda ndopatichaonekana nevakaita basa rese neniwo ndichibuda muno ivo vachabudawo muno. Inzwa Zimbabwe, ndakapedzesera ndichiti izvo paakabuda murume uyu pane vanhu vasiri kuonekwa, vakadzi 3 nemurume mumwe chete, kusanganisira mukadzi ane mwana mudiki wokuti mwana uyu ari kufambwa nadzo. Ripoti yaiswa papisi ende pakati pevanhu vese hapana vachiti uku handiende, ndipo vanotaura badzi kuti uku amuda kundiendesako musandiendesa. Saka nezuro vakazopiwa mwana uyu vaitoramba kumuyamwisa ndokutanga kuita sei kuyamwisa, but vamwe vakabva vati mazuva vatiri vasina kuyamwisa mwana vanogona kukanganisa mwana. Chiitai kuti mwana uyu atobva pamukaka zvachose, mwana uyu anga ari pa9 months. Baba vakawanikwa vakarara, vawanikwa kudaro vakazowanikwa vakarara pane imwe township iri kure nenzvimbo yavanogara, asi vakawanikwa chiita senge munhu ari kurwara. Pavakawanikwa vanhu vaitofungira dzimwe dzenguva vakafa nokuti vaimomotirwa nenyusi. Vanga vasina kutora mukana wekuti kana nguva yekuenda kuchimbuzi yakwana vanoenda kuchimbuzi, vaingoita pavari ipapo. Vanovaziva vachibva vashedzwa vachibva vatora vana vachona, vana vachibva vakavatora vachibva vavagezesa baba vatori right, but vakabvuma basi kugezwa vari kunzvimbo kwavanga vari kuti vakwanise kufamba navo. Vachingosvika mukati menzvimbo toda kunopinda mumusha kuti vaende vakati ukandienda. Saka vanhu vese vari kuonekwa vari kuramba kupinda mumusha. Saka nezuro ndopakaitwa nyaya dzekuti izo kushevedzwe munhu uye akasiya taura mashoko ekuti vanhu ndichabuda navo, but paakafonirwa nzi foni yaita sei yanga isingaite. Chandamirira kunzwa ndechekuti kana foni yakaita chii chakaitika. Vachibvunzwa vanhu ava vanga vamboshayikwa vari kuwanikwa vari kuramba kakupinda mupi mumusha, vari kuti vanga vari kupi. Hapana ari kukwanisa kutaura nyaya vari kukwanisa kutaura kuchibudisa mashoko ndeyekuti kana vakuda kunopinzwa vantu uku handiendo womakasi. Saka mwana mucheche akasiwa namai avo vanga vasingawanikwa akuyamwa. Aiwa vamwe vakati muchirege kuti ayamwe nekuda kwemazuva atora mai nokuti mukaka kana wambomira kuyamwisa munogona kukanganisa mwana. Ngatishikuti kana tawana mai zvakakosha, asi chirege kumwisa pazamu. Saka pazamu akatobviswa nekuda kwenguva yatora mai ava vasipo pamwana. Saka vanhu vari kuti kudini kugokwe, vari kuti iwo kushevedzwe munhu uyu akasiya taura mashoko. Ndo ava kufungira kuti maybe mashoko akataurwa aya maybe zviri kuenderana nemashoko aya, kuti kana kuri kuti ndizvo vachabva vaziva kuti zvaitaurwa panyaya yerufu zvine chekuenderana here nevanhu anango amuna awiri ari kupone, vamwe varume 2. Aiwa, murume aifanira kuti 1 vakadzi varipo 4. Saka izve zvikawanikwa murume awanikwa neumwe mukadzi 1. Okay. Kuti kwawanikwa vangani? Kwawanikwa vanhu 2 kwasara 3 madzimai chete. Madzimai yes ndiwo asiri kuwanikwa. Ya pakaipa right. Kamuzukuru kenyaya ndiri kutaura mhuri yeZimbabwe, pane vanhu vari kubudiriro 1 vane dambudziko rekuti mamisha mamuri kufiwa mune zviri kuitika.
vachibva vaenda kunotsvaga mubatsiri vachiti vedu we toita seko pamusoro pezviri kuitika izvi ndokubva vaenda mukati menzvimbo yeDZ imwe nemuprofita ari ikoko vese iguta riyara vaienda ikoko muprofita akabva auya pamba achibva ati iye pane chikwambo chiri muwadropu ndiri kukumbira hembe yemumwe nemumwe anogara pamba panapa wadropu iyi ndeyambuya vepamba achibva atora hembe dzevanhu vanogara pamba apa adzibva achisa muwadropu ndobva asungirira nezvimwe zvinhu zvikanzi umu mune chikwambo ndavhara vedu we musabata kana kuvhura mukati umu munokanganisika munoziva mukoma KB kana matungamidza muchiti munhu iye ndiye ane maso emweya ndiye anoona paabata nepaanoti musavhure vanhu vanenge vakutya so iko zvinozvo avhara kudaro pane 2 weeks ari kuti musavhura ndiye ndinozovhura umo ndomu wadropu mune hembe dzambuya vepamba apa muprofita ari kudaniwa kunzi chiuyaika nekuti muwadropu ndimune hembe dzani dzambuya havachina hembe dzokupfeka vakarivana kuti paivharwa wadropu iyi hembe dzavakapfeka ndidzo chete nedzimwe dzanga dzakasvibawo pamwe 1 kana 2 but hembe dzakawanda dziri pai dziri muwadropu chiuya muprofita aturini achiwaikoko vakabva vanzi tipe 110 US vachivabhadhira 110 US achimirira kuti ari kuya kuzobata chikwambo chiri pai chiri muwadropu tikavhura tinokuvara saka iko zvinozvi muprofita ari kuramba ari kuti handiti makaona paya pandaita zvinhu zvangu neminamato yangu ndichisa muwadropu menyu wandakanga ndiinaye mwana wepamba penyu ipapo aiona zvandaita ngavhure iye uye ari kuti oini ndokuvhura sei takaudzwa kuti mune chikwambo ko iye ari paDZ apa pana patiri pabudiriro 1 adi kuuya takamupa mari sei asiri kuuya hachauya so vanhu vari kuti vepamba apa vedu wetibatsireiwo toita sei apo akasiya sungirira zvinhu zvake imomo dambudziko rakapaka kuti vanhu vepamba vekubudiriro vanotsvaga muprofita nderei ndine kuti pamba apa pari kunetsa neurwere uye mufamily muri kufiwa ndiani ari kurwara pamba pamba hapana mbuya varipo ndiwo ari kurwara ehe okay nekufiwa kwemufamily vangani vafa zvakapa kuti vanhu vatsvage muprofita manhamba havana kuzondudza nhamba yevanhu vafa but vati manhambo nematambudziko pakurarama kwedu kwanyanyisa saka takunota munamato tiri pai pamba pambuya vano vantu vakuru pamba ipo pachibva sei pavharwa wadropu ane zvinhu zvakasungirira muwadropu hembe dzevanhu vanopamba dzakaturwa 1 dzikaiswa muwadropu apa mbuya vachisina hembe dzekuita sei dzokupfeka apo kuri kunzi mune chikwambo chani chaya kuzovhaza iye achada kuuya akuti umwe mwana wepamba ipapo aivepo achiona ndichiita zvinhu izvo ngavhura uye ari kuti handine maziso ekubata chikwambo keni muwadropu makanzi mune chikwambo ndimo mumba magogo ndo vari kurwara futi okay toita sei Zimbabwe mari akapiwa chikwambo hachazviri kubata ari kuti ngachibatiwa nemumwe mwana wepapo so vari kuti kudai taiziva kuti tinogona kubata panapa tainomutsvagirei kumutsvaga kuri vatiti kuti iye ane masimba ekubvisaka apo hembe hatichatoreki ndiye dangada kuvhura muri kunzi mune chikwambo manya paNational FM WhatsApp channel gowa vachisina kahembe dzekupfeka saka muprofita ari kuramba kakuya kuzovhura wadropu ari kushedzera kuti haiwa muzukuru wepapo ngaangovhura chete avaiwe hanzi maprofita ifeka baba Isabel vanhu ngavaende kunopiwa mari yavo zvandiri kutofunga inini mukoma KB pane kaskillful kada kurohwa pakasungirirwa zvinhu ka pane chinhu chakatosiya chaisiwa okay chinhu chizo chakasiya chaiswa manje ari kuda kuti iye akati imi bvisai sezvo ndakasiya ndatenga pamuchabvisa imi hamuna chinhu chinoshamisira kaunga muri kutoona kuti chinhu chirimo chakavonzeri ndakasiya ndatenga chikwambo machibata ndakasiya ndatenga ndakazviziva mutori nechinhu chakaiswa izvezvi sei ari kuramba kuuya kuzopedza basa rake ari da kungoti zvandakasiya ndakaita ndakateya kana mabvisa muchaona chinhu kudhara Zimbabwe ngatibatsireika muri iri kubudiriro iyi dzimwe nguva ndiwe unogona kuzosangana naro dambudziko racho panoitwa seiko pakadaro papa Isabel ndozvaka kuti munacho chimwe chiri kupisa iti turu tozopinda muchitoro neLedham equipment icho kwadi muri yeZimbabwe ndakadzibata dzine kamuzukuru kacho ukoma KB nemuri yeZimbabwe chandakabata panapa inzwai ndine nyaya yandakabata panapa nyaya iyi yakamira sezvizvi kune murume nemukadzi nyaya iyi iri kunzvimbo inonzi Seke kunonzi kwaZiko nyaya iyi yakaitika muri yeZimbabwe zvanezuro kune murume nemukadzi vakaroorana vachibva ita vana vanokwana kuita vaviri vaita vana vaneviri kutaura kuno kwatiri kuita mwana umwe ane 5 years mwana umwe ane makore anokwana kuita iwo 1.5 ari mukomana nemusikana
Zvadaro Zimbabwe, murume nemukadzi uyu sevanhu vari mumba mudzimba munonetsa, mune zvakaita zvekuti vakanetsana. Vanetsana murume nemukadzi, vachibva vaita sei? Vachibva vasvika pokuti pane akatoenda kumatare edzimhosva, zvokuti vakasvika pakurambana nenzira yepamutemo yokuti unosvika pakunoti ivo vashiyaniswe midziyo property. Zvadaro vanhu ava vanga vakavaka imba yavo mustendi yababa lemurume. Okay. Vakavaka kudaro panguva yakanzi property sharing, kuti vatengese imba ishi. Zvaisabuda nokuti achatengeserwa imba iyi anenge achigara muyadhi yemunhu. Reporting to the angels. Zvadaro mhuri yeZimbabwe vakasheyana zvinhu izvi. Vasheyana zvinhu izvi, imba iyi haina kukwanisa kusheyiwa ipapo nokuti iri muyadhi yemunhu. Haina kupazwa asi yange iripo. Zvakataurwa nababa vemurume vakati kana muchida kusheyana paimba iyi hamukwanisi kuitengesa, but chamunogona kuita ndechekuti ground harisi renyu, munokwanisa kupaza imba iyi motora zvinhu zvenyu zviripo ipapo, zvidhina kana zvisina kuputsika mogovana nemasibhesasi nemawindow frames nemadhoo. Nyika ine inonaka mani Zimbabwe. Inzwai Zimbabwe, mukadzi achibva atora zvinhu zvaakapiwa ndokubva aenda, murume achibva asara. Ndokubva vaita mwedzi iri kuita misera about 8 months. Vapesana. Okay. Murume ndiye akasara pamba. Achigara pamba paya muimba iyaya. Mukadzi ndokuenda kwaakaenda. Izvi zvapachena kuti vanhu vakaita sei? Vaseparata. Mukadzi akazodzoka usiku wokuswera zuro aine rori akatakura zvinhu izvi. Zviya zvakambonzi enda nazvo kuona zvizvi ndokudzoka ainazvo. Ndokudzoka pambapa ndokuburutsa zvinhu. Adzoka. Pakudzoka pakaita no communication nemurume kuti ndakudzoka. Nokuti shoko rinoti kumatare edzimhosva vakati vaita sei? Vaseparata. Ndobva adzoka achibvadzisa zvinhu. Baba achibva unoti vanhu havadzoka. Mwana uyu ndaisakwanisa kumudziga chikonzero mwana wangu. Asi kurambana zvi uyu achisiri muroora wangu. Baba achibva una kuti nditaure nevanhu ava nyaya dzakaenda kumatare edzimhosva. Baba achibva sumuka neuchenjeri. Ndokubva vaenda kumatare edzimhosva. Ndobva vaenda kuloya ravo. Vanhu ava murume nemukadzi baba vakaenda kumatare edzimhosva havana kuenda vachinosungisa muroora kuti adzoka. Vakasungisa kana kuenda kunotaura zita remuroora nemurume wake vachiti vanhu ava vachakwanisa kugara vachishandisa imba iyi vari pamba pangu, chikonzero vakarambana, mangwana zvinonetsa. Ndokubva vasevhwa mapepa murume nemukadzi kuti vanofanira kuenda kumatare edzimhosva nenyaya yekuti sei vari pamba apa. Vasevhwa mapepa Friday ndopa vakasevhwa mapepa. Vasevhwa mapepa kudaro nezuro mhuri yeZimbabwe ndo pazoitika nyaya yekuti mukadzi uyu anga ane vana ava usiyana nemurume 5 years pamwe chete negore nehafu. Mukadzi ndokuuraya vana ava kubudikidza nenzira zvakare yokuvapfekedza maplastic paper akavhara mhino nemuromo kumaziso. Vanhu vachibva suffocate, vanhu vachibva vafa. Iye mukadzi uyu ndobva vasungirira mumba vachibva vafa. Nyaya iyi yakaitika kunonzi kwaZiko kwaBesa Village. Baba Isabel. Papa. Mudzimai ashaya. Vana vese vashayika. Ndichitaura nababa vemurume vanoti ivo ini handaisaziva kuti zvakaenda kuti vana ava chandanga ndichiziva ndechekuti vakasiyana nenzira yepamutemo vakatoshayana, umwe akaenda kwake. Tikatarisa iko zvinhu pane 8 months umwe ari kwake, umwe akazongoona mwawe netruck usiku vakuti offloada zvinhu kureva kuti noise yaizotanga zvakare. Asi kumatare edzimhosva kuno shoko rokuti vanhu vakaseparata vachibva vatoshiya property. Muroora paakadzoka nelori ine property akati kudini achibvunzwa? Akati ndadzoka pamba pangu. Pavakaenda kumatare edzimhosva vese murume uyu nemudzimai avo vanga vachiti varoda akakurambana kuseparata vakanzi kudini? Uko vakatoseparata uko vakatoguvana zvinhu umwe neumwe akaenda kwake kureva kuti panga pasisina musha apa. Paakazodzoka muroora achiti ndadzoka pamba pangu pane rezvakazoitika. Baba nemuroora baba vanambogara vapindira nyaya iyoyo, murume anga akangonyarara, but baba ndovakaenda kumatare kuti vati vanhu ava vadzoka pamba pangu nokuti mangwana vachazonetsa. Imba vakaivaka but iri pamba pani? Iri muyadhi mangu. Vanhu vachibva vasevhwa mapapers achibva kuloya.
Right, mapepa awakasevhu anga kanzi kudini ekuti vanofana kuti vabve pamba apa vese murume nemukadzi. Hapana kanzi uyu vese. Vasevhwa kudaro mudzimai uyu pane here zvaakataura kuburikidza nemapepa? Hapana shoko rakataurwa rakati abuda kana baba ndichitaura navo havana shoko ravataura. Chavatonzvenetseka nesu kuzoti kondo zviripo mukadzi atofa vana vafa. Hapana tsamba. Hatisati taona tsamba. Tichanzwa dzimwe dzenguva mapurisa ndo vanokwanisa kuita zvese kuti pane tsamba yazowanikwa here kana yawanikwa yaudzwa here hama dzemurume kana hama dzemukadzi kuti vanzwe zvinhu zvakaita sei. Chinova chinhu chinorwadza muri yeZimbabwe nematambudziko. Ko kana anga afunga kuzviita izvozvo mudzimai uyu akasiya vana ko vana vanga vaitei? Mukoma KB nyaya dziri kurarama nevanhu vari mukati medzimba dzavo kunyanya nyaya dzevarume nekugara kwevakadzi mudzimba. Kwaifana kuzivikanwa kuti vanhu kana vaita dambudziko remudzimba vanhu ari right pakuenda kunoti unorangwa unodzidziswa ndiani. Vanhu vari kungoti paafugama pane wake yeye akangonzwa ipapo nongoti hauyu ndiye chai akashaya mumwe munhu anomupa zano achingoti ndiye chai ari kutora sika. Ichokwadi vanhu vanofana kuti vanzwisisane nyaya dziri kuitika dziri kuzopedzisira dzapedza upenyu hwevanhu. Asi kuvanhu vanozviuraya regai ndizivise ndichiti pane vhesi yandakaverenga ndichiti kuzviuraya iwewe unotonotongwa uchinzi wakauraya munhu wakazviuraya. Yes. Ndine nyaya yekamuzukuru mukoma KB kenyaya yandaitai yaitika pabudiriro 5 paCaps. Pane mhuri murume nemukadzi vakaita mwana achibva aita 11 months. 11 months kunoti asati akwanisa gore. Mwana uyu mukadzi anova ndiani mwana uyu akabuda pamba apa aine mwana uyu achibvatsuka achiti mwana wake abiwa ndangoshaya mwana. Pullman selector. Mwana akabuda pamba, mukadzi akabuda pamba achienda kwaanoenda achidzoka akaudza vanogara navo kuti vedu wepandabuda apa ndangozopirika ndashaya mwana ndakumuona. Mwana akura sei? 11 months. Ari mwanai? Ari mwanasikana. Ndobva shaya mwana. Adzwa kudaro nyaya iyi yakatoniswa mapurisa. Okay. Zvadaro mwana akashayikwa musi Saturday, Sunday, Monday, nhasi chose. Nhasi uno vagari vemunzvimbo iyi vari kuchema nemhuri iyi kuti mwana uyu arifanira kuti aonekwe akomana. Nokuti kunyangwe riri rufu kunyangwe kuri kushayikwa kwemunhu tese tiri mukati menzvimbo imwe chete tinofanira kuziva kuti mwana uyu dai tamuwana kana kuti ari kupi kana kuri kunzi akafa tiwane zvoke pakaita sei paakafira. Nhasi uno vepamusha apa baba namai ava vachibva vamuka vakavhura takishop vakaizadza. Mudzimai akabuda nemwana achidzoka achiti handisi kuona mwana ane murume. Vane vana vangani? So andazobvunza kuti vana vangani but nyaya ndiri kutauriko zvinozvi ndiye mwana iyeye ndichanzwa kuti vane vana vangani. So vamuka vazara takishop vagari vemunzvimbo vakati azviite wangu mwana ndewenyu kana kuri kushaya mwana first ngaawanikwe mozoita zvetakishop. So vavhariswa takishop. So kune vatori venhau vakasvika nezuro vachida kutora nyaya iyi. Pavakasvika mukadzi akaramba kubuda akasita zvekupindirwa mumba ndomakatorerwa nyaya dzake. Saka iko zvinozvi nyaya ndinayo iko zvinozvi ndeyekuti vanhu vane mwana akashayikwa vanoti vakabirwa mwana vamuka nhasi vakavhura takishop vagari vemunzvimbo nevavakidzana nehama neshamwari vakati kwete takishop haivhurwe ndobvavharisa takishop. Vagari vekubudiriro vari kufunga kuti pane zvakaitika rechikiribidi kuti mwana ashayikwe then ipopo vatanga bhizimisi. Vagari vekubudiriro vari kuti iwo tisati taenderera kumberi kuti takishop iri kuenderera nekushayikwa kwemwana isusu chatiri kuda panapa ndechekuti hakuna munhu anoita dhindindi parufu, hakuna vanhu vanoita muchato parufu. Chekutanga munotanga mapedza nhamo tiri kuda mwana first tozoita mberi dzimwe mberi. Pamba panogara murume nemudzimai vane mwana asiri kuwanikwa pamba pani? Pamba vanoroja nevamwe vanoroja navo ndivanosheedzera kuti aiwazve kuti ngaita izvozvo here kumhanya kunohodha kumhanya kutsvaga takishop hatimhanye kunotsvaga zvekuhodha hatimhanye kunotsvaga mwana. Vagara vasina bhizimisi iro hakwanzi vaingotiwo zvekutengesa pasi iko zvinozvi chabvondoka takishop ngandu yakadii vakatopiwa here mvumo nemuridzi wepamba kuti vaite takishop. Takishop iyi vagara vachita zvinhu zvavo saka uchiminzi vakabvumirwa. Okay, vakatovaka katakishop kakatovakwa kari kutoiswa zvinhu mukati. Budiriro kumaCaps yavo bashero chakachaya nhasi ndikati ndigare ndadziya hanzi mhemberero dziri kupi?
kwanzi kucomplex pachitungwiza pachitungwiza munhu wese ari ukokwa here kana kuti ndo patisati tanzwa ndangogamuchira changu chiziso toti happy birthday kuna baba Shero. Ndakanga ndiripo mkoma KB vakanga varipo pa steakhouse apa. Yes. Baba zvandakaona. Makaoneiko? No guys. Kuna anonzi magitari. Magitari. Kosaita ndinzi magatari. Amene muchiri kwarize baba. Saka baba Shero wanorowa magitari here kuti magatari. Baba Shero magatari. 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 Asi magitari. Aiwa asi magitari. Azvitedzerwe. Azvitedzerwe. Aiwa azvitedzerwe. Ndazvedenga. Ndakasikidza ndichida kunorova kajive. Ndikaona kuti ndikakanganisa mfaro wevanhu. Ndizvozvo. Vanopedzera varara vese. Vanakirwa nejive. Asi kajive kacho kandisina kuita uko. Kari kuuya musi wa 14 pa Harare South. Kwanzi inonzi ground inonzi chini. Kati chavaudza manje mega ground. Pa mega ground. Pa South Park. Mai. Pane mhepo apa. Pane mhepo apa. Ameno zvako. Apo panofika kana usina kuuya ufokaziva chinonzi radio foot. Uyai muzoona. Hai. Apo tiri takasangana. Toilet of the century. Pani yatatumira kapa National FM WhatsApp channel. Manya ipapo wotuudza kuti unokwanisa kuishandisa here. Ndichazoudza ka Natasha Ziko kuti ambotiverengera mamwe messages ari kubva kako vatereri vari pa National FM WhatsApp channel. Kana usati waenda pa channel uri kumirire. Toilet of the century. Right. Natasha Ziko hanzi kudini kwene vatereri vanokwanisa kuishandisa here kana kuti hanzi kudini. Hanzi kiki ha iyo shandisa imega. Hanzi ndigoni zvangu toilet iyo ndi Juda kuchuru farm. Alright, ari kuramba Juda kuchuru farm. Hanzi toilet iyo ma1 ndiyo inonzi monster. Hana kunyora zita kuti ndiani wewe. Okay, manya pa National FM WhatsApp channel. Hanzi kudini ko? Hanzi, yes, I want to use it, the toilet of the century. Hanzi embracing technology nemumu. Hanzi kiki hamkoma KB toilet iyo ma1 unogona kutokuvara nayo technology iyo inoda munhu ari kurwara hake maybe zvinoita ine hangu ndoramba ndichita zvatakasikwa tichiita nemusi King Arthur pamacheka. Hello pa National FM radio. Yes, Kanyapa Penzo. Aleki Gweja. Ndiripo ndakusiwa yena kule wangawo. Yes, varipo kule variti. Ziri seiseko Gweja uto. Aiwa msikuru nyari po mene mikule. Ndiri kumunzwa chimuti ndechake. Aiwa ndida kutaura chepabudirire chandikambokudza muprofita kubhikirisi yemutamuziwa here kumukira chipataro. Tamuziva. Ndoteto muprofita ndewefeku izvo zvakutofunga kuti ndogadzira chipambo chokunyepere ndodini apa. Kana kutoti akatochisiya. Anofanira kudzokera akaita basa rake. Manje zvari kuramba kunopedzisa basa apa wakapiwa mari vanofana kuita seiko vagari vekubudiriro. Ngowaye ndonotora mari yavo bvatsvaga mubatsiri yakuda kutobatsirwa senyanga nyanga iya kujorochoro kubhulawa here uya kutoda mumwe mubatsiri. Anoda mumwe mubatsiri. Zvikuru iyo ngaasatichidziwa paipapa. Saka waenda kunotora mari yavo. Vatore mari yavo because papapa ndo vaprofita akabikwa zvotokamanikidzira achiti ndabvisa chakati pasina chai. Ngaatogara atoregera zvachose ndowefeki zoto zvine mazera. Asiri mudiki. Boshongora ungazive kuti vanhu vakabhadhara mari yavo 110 US. 110 US dollars yakaenda. Imari refu toripewo umwe munhu yoende mopiwa mari yenyu. Mutsa Gweja, mutsa. Ndikuzoda update icho uyo ukamukomana kebhegi kokuuraya mai vako kaikai. Baba Isapiwa muri kunzwa ka? Then uyo mutsindo wekuti vana vako vakarwa nomota bhaenda hana kudzoka munhu aigaenda kun'anga yake ikamupa mushonga kana kuti akatoenda kutonozviuraya bhozi akakanganisa mhiko kuona pamba pachinzi musauye nemoto musadai mushonga wakashata iwoyo. Vanhu siya mushonga ngatishandei nemaoko edu. Ngatishande nemaoko edu. Rega ndimutsama 6 Gweja novano vedu vanoti Purity, Denzel, Dexter naDwayne Gweja nomusukuru wedu MJ ndomutsa baba namai ogakatsikiti murekwa murakasha rorini murakasha Lifrenkeno Efinuwe Meja Shoma Mukasei Davidson Gwatiringa Filimon Nyerenyere ndozoda Bevari uriseko kuneti wanuko ndifonere ndozoda zvekare Tsitsi Chivarange Moreni Marovha ndoda zvekare uyo anonzi Tafadza Wada Waera Lukasi Chikwere Machisasa murekwa chitolekwa munda kanzira parangeta kanzira Chidzura Godfrey Kapitinyu
ndoda timashashe adigoni mupwanya gift mari yapera faniro mafuta mainosta zvakwana rese maita basa ndafara zvikuru kubva kuna shandosore kanonzi dzini baba ndini ndinotenda waita basa areke gweja ndotenda maita basa sharp tinotenda 85380713 938 tibateko ipapo paita munango pantedwe. Hello KP zviri seiko mukoma wangu? ndinani mukutaura na Lorenzo Jareva ruguru. Mukoma Lorenzo kuri seguruve? Kwakanaka ngoma bozho kuri seko. Aiwa kuno kuri ati muda kutipatsirawo pane chipi mukoma wangu? Ya ndoda ichi che wardrobe ichi che wardrobe ichi che zvikwambo. Nyaya iripo pa apo kuchichidzira uyu vanhu varipo apa vazukuru vangu vavhurwa vatore hembe hapana zvavanomboita. Hamuna chikwambo? Hamuna chikwambo imomo bhozi uyu akangosiya seta kuti awache sezvo anga atakura mari kawo. Saka kwanga kuri kuchichidzira kuri kuitika apa noti dai pamba nechinhu ingadai akatouya akabata chinhu chaakatorera mari. Saka hapana zvozikamwa uye paari kuita utoziva kuti hamuna chinhu chirimo kana vada kutoona kuti hapana chinhu ngaangopinda otora hembe dzavada kutora bhozi uya kutaura kwaari kuita aiti chikwambo chagara chiripo chichigara muwardrobe momo. Saka hapana kachinotarisa kuti vatore hembe ndavatore hembe uyu akutonyepa uyu mubatsiri uyu muprofita wavo. Saka woita sei nemari yakapiwa yakabhadharwa muprofita uyu? Mari manje vanofana kuenda kunoitera paitinya kuti iwo chitipa mari yedu yo noti anenge atotora kare hembe dzimwe nhambo anobva atotora dzedze dzacho dzaakatora 1 dzedze ndo dzatoenda akatopfeka iko kuti mubatsiri uyo achinyatsoona kuti wakumana uyo akatovhura wardrobe zvinobva zvatofaya. Aiwa tinotende paita munango pantedwe. Hello paNational FM Radio. Magonatani Marunga. Tagona magonatani kokocherani magasa baba Mikaela. Kuno uri bwino ritani ko basa ritani ko asekuru. Asekuru alipo ari kungonyemwerera ari kungomwekuma. Ari bwino. Ndo akumwekumwa pense pawana ari akhala chikondwa ka. Right, tithandizeni tive mano. Nai sebi nyai emprofita aikwani here pamapurisa bhozi kubaka kwakatoita bhozi usaramba kuuya kurota akatoba ende vanhu ava zvavanokwanisa kuita nezvekuti vanofana kuenda kunoripota vakanoripota nyaya iyi fesuyo anosungwa muprofita then zvataurwa nababa kumutora shangawo ndochokwadi ngavavhure apo vatore chinhu chayo handiye mubatsira ari kuzoni munhu akasungirira naye ngavavhure saka ngavavhure vaite sei vatarise ipapapo vaonzi kana pane zvaitika kurova kuti mariyo inenge yakashanda asi but mari ngaingotorwa because akatonyepa maprofita mazhinji vari kunyepa munhu ngaabata ukasvika ikoko kumuprofita ubva ati aiwa mari yamuri kuda ndeipi inini ndakashanda basa. Aiwa basa rakashanda harina kuoneka kabhozi hapana chinhu chakaitika izvinozva vanhu vari kushungurudzika kuti toita sei. Ndakasiya ndateya akavhura ikamuoneka chikwambo chakabatwa. Aiwa hakuna zvakadaro KB kubirirana. Baba Isabel vanenge vachida kukubatai munobatika sei? Ichokwadi muri yeZimbabwe vanochida kundibata bamukaseiko baba namai biningu chimuti vakabata Dr. Elias Girifa. Aiwa chimuti vakabata su seni banda pachitungwiza ipapo chimuti akabata vari paziko kwanza ndikisiye vane chida kundibata muri yeZimbabwe munondibata panhamba dzangu dzisina chipomerwa idzi hadzinyadzise saIsaac Ndebvu akabata chimuti namukoma Dhani Chiku vanoda kundibata munondibata panhamba dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 0771 545 025 ndapota musabipa sa iditi muzimba gumede kwa Bulawayo po rikiti Vuka Nyemba Bonzo Natasha Ziko Washington Marimira aka Bozhongora pamoja na Claudia Chari tinkufunani mwense bzano.